Pate yangu yalivo. Woza ndaifunga iwo pawakaona uri wasvindwa pawakabata uro anga akapfeka protection iro anga asina kuvhura undopinda wakadaro mushauzi wako kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko Kenetisa newe Esazi Frenki Manyande Frenki akawanikidzwa akarara nemukadzi wangu Ndamira pamberi pedera mambo kutasa. Ndizvo ndezvechokwadi. Yepo chara swane muti. Mari batsira. ndakakwira kwa mambo kwashe ndakakwira kwashe Samanga pamusoro Changamire adare wese ndakakwira kwashe Samanga musi wa 6 nemukomana akandiparira mhosva mumba mangu tidzoka azvinzi tsvaga munhu akaimusha tatazinda futi musi wa 20 tozoenda futi musi wa 27 aindonzi tsvaga munhu handazonyorwa tsamba musi wa 27 nemukomana ndandashaya chii zvinzi ashaya mukadzi wake ndandauya netsamba yakunoko ndokuti ndopandakazoti nditange nyaya yangu iyoyo ndasvika panyaya yangu handasvika uri musi wa 23 gore rapera iri Saturday ndiri kubva kubasa ndichibva kubasa yandasvika paumba pangu Saturday zvekuma99 ndandavhura dho hana unoka apa ndisina kunoka kudaro ndavhura dho rekutanga ripa dining hawana wazvinza richi 2 bedroom chandapinda kudaro chandaona uyu akarara nemukadzi wangu pasi vana vari pamubhedha vachiteta bonde vadaro ndasvika ndapinda mubedroom avha chindibata huro manje ndikauraya reka munhu aka mukadzi ndokuzoti usauraya ndaukakarara paya inini namukoma wangu musha umwe chete pane mota iri pamberi apo ndasvika kudaro ndaukakarara paya ndauraya kani naFrenki ndaurayiwa kani ndopakazobuda asina kupfeka bawati wapushi wese mukadzi akatanga buda mukadzi uye abva abudawo nhumbi dzacho hadzai dzasara dziri mumba abva abuda uri waswinda zvekuma9 idzi dzose wakarara kudaro wakanga akarara pamagumbezi angu manywana handisati ndapfuka pa zvekutoti ndaitotowa enzi wakasvika wanofugawo windo rangu wabva apwanya ndofuremu rangu rakabva rasara rashikika mukunetsana muyamwe ndo zvakaitika kumukomana ndamusvikira nemukadzi wangu munhu mukadzi wacho ari hatisiziva kwaari bawende aruziva kwaari because vakamboenda kuna sekuru wacho kuchimani here nemukadzi wake nemukadzi wangu iye alright it's okay Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndese chando chechokwadi. Yepo chara swane muti. Mwari batsira. Pamusoro yemambo mutasa nemakurukota enyu ini kubva pakatanga nyaya yangu handina chandakaramba ndikapedzera ndakati handiri kupedzera dare nguva zvakaitika zveshuwa ndakabatwa ndiri mumba handina chandakaramba no it's okay isusu ndo vanhu vatinodawo munhu anotaura chokwadi haapedzi handisina kupedza hangu nguva idare zveshuwa ndakabatwa nemukadzi wemunhu
Saka izvo tinozifarira because nguva yakakosha. Asi hazvirevi kuti haisi mhosva. Mhosva ichi imhosva. Ndinoramba ndikutaura vanhu panapa. Wakadzi wasina varume wakawanda. Munozwa? Wakadzi wasina varume wakawanda. Haumboshayiwo hwako hwani anokuda pane wakadzi wasina chi. Kana wakaroora chinoti uzosiye wako mumba uchienda kopinda muno umwe mumba meumwe murume futi chii? Dai wanga kuti watu wabva mumba mako wobva waenda kune munhu asina mukadzi asina murume zviri nani? Noti kuti urubva kusiya wako mukadzi pamubhedha uchiorara pamubhedha woumwe murume ende kupusa kwacho andi azi mombe yepi zviya unokama wakaringa nzira. Azi mombe azi unodini unokama wakaringa chi nzira. Ungabva kuti shuwa kuita muswinda mumba musimu wako mubhedha uso wako wakupedza hacho wako newana wako vana vari pasi apa. Kutobvisa kutoisa wana pamubhedha iwe kouchidzika pasi mumba musimu wako pa koutoturika hembe pamutariko mumba musimu wako pa baba wemba wotosvika iwe utori muswinda wotodzipa baba wemba wotori muswinda nemukadzi wako atori muswinda. Ngatisazodaro varume kuteererana zvakadaro. Eri ndakakutaisa yangu muri 2. Reason chaiyo wakakwanisa kumudzipira ndatoiona. Uri giant. Asi wakaenda kokundwa pachoice. Nekashota. The reason wakada zviro zvakashotika. Iti means uri kushora zvako zvakareba. Kukwadzwa nechoice nemunhu akazviitira zviro zvake. Ende ukatozwa murume wekutaura kwaita asi ndakavhura door repadining pandavhura repabedroom kautoratidza kuti kamurume kakarongeka. Ukaona umba itori nedhoo rekupinda mudining nerimwe rekupinda muchibedroom kamaba kakarongeka kari kuchengeta mhuri yako apa. Iwe wotadza korongeka kwako kunakirwa nekurongeka kwoumwe murume. Kuona murume anochiva mukadzi weumwe ka it means kuti mukadzi iyoyo ari kuchengetwa kamukachengeterwa kaunotadza iwe. Andizvere bambo hamucharipira 1 nyaya yako yaikutanga 1 usati waripira yekutorara nemukadzi wacho. Yekutanga yemhosva yako ngeyekuita muswinda mumba musiri mako. Hakuna munhu anoita freedom yakadaro. It means kakasike kutanga. Kakasike kutanga. Chijairire chakanyanya. Dai kuti dai wana wanga waripota wabvunzwa kuti aiuya rini. Aitauza everyday taitoraiswa pamubhedha. Ende wana zvinotowashamisa kuti sei kuna baba munini akauya tinorara pamubhedha asi baba kana aripo torara pasi. Kutoita kuti wana wawenge baba wavo nenyaya yekuti baba kana aripo vanorara pasi. Iwe uripo wopromota wana manje iwe kuisa ruwengo mumba iwewe. So bad. Zvakashata. Iyo zvizi murume haana mukadzi asi iwe uritoziya kwaari asi akaroora ndeuyu iwe hauna kuroora. Akaona nyaya
muridzi wemukadzi haatoziva kuti mukadzi aripi, asi mbavha iri kutoziva kuti mukadzi ari pakati. Zvakashata. Iwewe wako mukadzi unaye waitamba nemudzimai wangu aripo pana Aripo pano mukadzi wacho, aripo mukadzi waJaindi. uri pano Ngaasumuke. Uya uku. Apa ishamwari neshamwari ndizvo. Muchinyanya kutrasta shamwari wakadzi. Sanye kutrasta shamwari. Shamwari dzinokutukudura kashoma. Chandakuita manje. Inini pakatongoita vanhu vairi badzi vatodanana nemukadzi wemunhu. Iwe une wako, uyo ane wake, uyo ane wake. It means mafambiro yenyu mese hapana nomaziva. Pane hwana anokwanisa kunga kutouraya umwe. Kana pane hwana anokwanisa kunga kutopa umwe chirwere apa. Because handaifunga iwe pawakaona uri wasvindwa, pawakabata uro, anga akapfeka protection ero. Anga asina. Kuvura undopinda wakadaro mushauzi wako. It's very dangerous. Mazuano, nguva yatinayo mazuano. Zvirwere zviriko mazuano zvakawanda. Handizvo? Haungati munhu uyagara uyu nemukadzi wake nemhuri yake, wotanga kuti zera rake iri, wotanga kurwariswa izvo zviri zvinomwe murume asingagutsikani newake mukadzi. Zvakuda kuti munhu watatu iwa baba, noumwe wacho asiripo, wako wacho asiripo, wechifo mukadzi wake wechipiri, munofanira kutotestwa mugare muri kuziva status yenyu zvakamira sei. Ndine hembe futi dzemukadzi wangu dzitori kuti kudaidza ndondushayo zoti ndodziitawo sei nedzawo futi dzake uyu dzemukadzi wangu koyi wakazomudzoserera hembe dzake asi ndinadzo dzake wakabuda mbari kuswindero wakabuda ari wasunda wese wakabuda ari wasunda wese akatanga buda ari musunda mukadzi zibate stereke hembe dzake idzodzo dziripi hembe dzacho zviri kumba ndatorwa pawatsomba paninoshandira uko kumba kwakakiwa saka makina andinawo kuno saka uyanga uteka advantage yekuti most of the time unongori kubasa because ovia ndaipiwa 2 days chete saka 20 days vese kana 29 days dzadziri dzake paumba. Aiwa ingada kutaura kuti confidence dzekuita muswinda mumba musini mako it means kuti murume uyo akauya off day ranga risiriro akatarisirwa nemukadzi and hawana kukiya door because vaitoziva kuti hapana anouya. Baba akajokwa, waziva kuti baba ataurirwa nemweya yake kuti ichimboenda kumba pakati pemwedzi chimboenda kumba. Apa unotosvika manje pakadaro ipapo mukadzi wako chaya kuti ndibikire tea ya4 haabiki, asi unotosvika chikomba chiri uchiswinda chitori netii utodziya pasaiti chabikirwa. Zvinofanira kunyadzisa izvi, zvinofanira kunyadzisa izvi. Saka chekutanga shamwari 1 because inini munhu anofamba ari muswinda mumusha usiri wake angofanana nemuroyi. Kwandiri inini muroyi chete ndiye anobvumidzwa kufamba asina kupfeka mumusha usiri wake. Saka iyo chekutanga 1 yekufamba mumusha mewanhu usina kuita sei, usina kupfeka mombe. Kechipiri yekudanana nemukadzi wemunhu imosva yega iyo yekudanana nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wemunhu kupwanya mhuri yemunhu. Mombe 3 nembudzi yacho nejongwe
kana iri mari $350 pamombe yega yega, kana uda kunza iri mari. Asi mhosva yako haina kuperera ipapo futi. Une imwe mhosva futi yekurara nemukadzi wemunhu usina protection. Uri muurayi, uri muurayi. Ipapo dzimwe mbudzi mbiri dzekurara nemukadzi wemunhu usina protection, knowing very well kuti hauna kupfeka. You are endangering life yemunhu. Then ndiyo imwe yacho yekudzipa muridzi wemumba. Imwe mbudzi futi iyoyo. Saka ndikuda mbudzi 4 kubva kwauri, mombe 4 nejongwe racho. Mbudzi ngani 4, mombe ngani 4 kubva kwauri. Andina kana wakapinza chiro chako icho ukahya bota risiri rako, kupinza spoon mupureti isiri yako, kohya bota risiri rako, haunditauriri, hauna excuse yechi. Chaunokwanisa kukumbira kwandiri itime yekubhadhara chete. Ndo zvananga nchida kubvunza kuti nguva yacho ndasati ndatokupa kanguva yekubhadhara. Ndasati ndakupa. Nhasi date ndiani? Nhasi 8 June. Musi wa8 July. By 8 July unofanira kunga wabhadhara mombe pa4, 2 dzofanira kunga dzabhadhara. 8 July unofanira kunga wabhadhara mombe 2 nembudzi 2 nejongwe racho. 8 August the balance yemombe 2 nembudzi 2 zvofanira kunga zvabhadhara. Tite seri ukabvuma panapa uchifunga kuti hazi ngandingobvume hazviteerwi. Bvunza wamwe wako ikoko, bvunza wamwe wako wanokutaurira kuti kana zuva rakwana radini. Kana uine dambudziko unotaura dambudziko rako before, but for you uchazonditaurira dambudziko rako 2 mombe 2 mbudzi zvauya wozochema. Pasina izvozvo I don't want to hear anything from you. Chite zaniti wakadzi gutsikanai andizo warume gutsikanaiwo chirwere chiriko, zvirwere munourayana nekurayisa vanhu vasina mhosva. Mambo ndinombvunza. Pambatya dzangu izvo dzawainadzo aiwa dzichazopiwa kana mbatya dzako zvatichaita ka iwe wakutya kuroiwa manje, ndosaka wakuda hembe dzako kuti dzidzoke chopu. Saka hembe dzako 2 dziri kudzoka, hembe wabhadhara mombe dzekutanga 2 nembudzi 2, hembe dzako wadzoserwa. Kana usati wadzosera izvozvo, usati wabhadhara izvozvo, hembe dzako hakuna. Inogara iri exhibit, ndiyo exhibit yekuti usakazobva pano mangwana kukoti hatina chekutaura, because hembe dzako idzodzo ndiyo exhibit to any court yaundofunga kuti uchaenda. Chimboimagine so kumbovhara maziso pauripo papo, wovhara maziso, vhara maziso munhu wese pauripo papo, wona murume murefu uyo ari kumhanya, uyo asina kupfeka ari kuda kutaura. Anyway, ngatisazvirerutse varume, ngatisazvirerutse kudaro. Handizvo zvakashata izvi. Sumuka henyu enda henyu. Kana paita any problem asakabhadhara pani time tataura, musi wakana wasvika just phone us. Hembe ndaida kubvunza ndinozviunza kuno here kana ndochipa. Kana yato court, don't go direct to him, because uchatozofamba uri kuganza kuti unaenda tomupa mombe kautorarama nemombe dzake, unounza kuno. Kana waredi, kana dziri mombe dziri kufamba unotitaura kuti mombe dzachi dzaredi, tinokutumira munhu anotora mombe idzodzo woendesa. Kana tiri kuti mombe hatisure wamhuru ba, tati mombe
hatizoti nyenye ba tati mbudzi. Yes. Wadare kuti hembe dzemudzimai munin'ina wangu tombochengeta yakati tipe murume wacho. Hembe idzodzo dzemukadzi nemunhu anakawatiza vese varaswinda dzakasara kumba. dziri kumba. Pane imwe process handiti isusu dare rino iri harina kurambanisa uyu nemukadzi wake, asi rapanicha bhuru rakapinda mudanga musirimani maro zvekuti mukadzi handichadi kana ndiri kuda kana kudini. Idecision yake iyo, ende haisi decision yenyu futi yekuita, haisi decision yedare rino iri rekuita. Ayo isusu dare rino tototi aiwa bambo masikaomba mainga wati sorry muchengete wana paumba, wana wasatana zike nenyika. Mainini unazodini, unazogutsikana handizo. Garai pasi imiwo varume munaonawo 28 days munhu akandochengeta bota haripori. Bota imuchenda kumba on time. Kara nemukadzi wako, kwani mukadzi anoziva kuti unouya kumba after 30 days. Uri iwenera here panopa watsomba kudzikapo. Warume kumba ngakuendwe. Chirumboti uchone chii munhu asikambozviwo kuda bota uri kwauri kwatsomba ikoko sei? Iwe wacho unokwanisa wanga wasina kubatwa hwako uinewo dzako dzauri kuita futi. Kumba ngakuite sei? Ngatisajairire kugara tisingaendi kumba handizo. Right, and next case. Ela kafunye. Esas amigo. Amerigo, acheka nzombe. Yachi.